Vedare tinokuchingamidzai zvekare kumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so mudzimai wangu iye pandakatanga kudanana naye takasanganawo munomu munyika yevatorwa yeSouth Africa. So mudzimai wangu iye akabva anditi kana ukangondichita ndichazviziva. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatondishamisawo kuti ko munhu why achiti kana ukandichita ndinobva ndazviziva same time. So ndakangoti zvimwe kuda dzainge dzingoriwo nzira dzake dzekuti ange achingondichikidzira. Zvadaro mukomanashi ndakati ndazvoitawo musikanzwa ende zvainge zvingoriwo zvinhu zvepafoni. Akabva andifonera painge pari pakati pausiku ende nemusikana uyo wandainge ndodanana naye pafoni tainge takaitawo musikanzo kuti takaita mavideo chats ende munongoziva kuti zvinozogumira kupi. Saka ndakabva ndarara paya mushure mekunge ndazvibatsira, then ndokubva ndachizotaura neuyo akazova mukadzi wangu, ndokubva ndarara paya. Then akabva azondifonera, akandifonera it was somewhere kuma 2 am. Mukomanashi, I tell you the truth, ipapo paakandifonera just a couple of minutes before ndakavhunduka ndichinzwa sekunge mumba mainge muine munhu ainge arimo. Then ndokubva foni ichibva yazoringa zvokuti ndakatoridza mhere ndikati hey, because ndainge ndapindwa nekutya because foni yakati chinoringa. Ndokubva ndaona kuti mumba zvekare mainge muine chiremwa icho chainge chirimo chainge chichitobhururuka. Ndava kutozvibvunza kuti ko chiremwa ichi chambopinda nepaiko. Apa ndainge ndichigara mumukuku, mufunge zvenyu mukoma, mulocation zviremwa. Saka foni yakati ichinoringa ndainge ndisina kutarisira kuti foni ingaringa. Apa ini ndiri munhu wekuti each and every night kana ndava kunorara paya foni yangu ndinobva ndaisa pasilent, inorira yakaita imwe noise. Then ndokubva ndazodavira call paya ndikabva ndazotanga kutaura neuyo akazova mukadzi wangu, akabva anditi ndinozviziva zvawakaita. Saka ndakabva ndafungidzira kuti maybe iye ainge aine zvaainge akaita foni yangu. Ndokubva tataurirana paya akabva ati no problem, just make sure kuti you won't do something like that. Upenyu hwakaramba huchingoenderera kumberi kuzonosvika ndazongobatwa nezifeeling rekuti munhu uyu ndava kutofanira kutoti ndige ndichigara naye. Saka iye akanditi akabva azondinamatira at that time because ainge ava kutya kuti sezvo ainge akasangana neni pabonde maybe ndainge ndava kutongoda kutongomutambisa, but I think mukoma kuti ndine zvandakazoitwa naye mukadzi wangu uyu. Fast forward mukoma, mwana akati anetsa kubata, ndo patakabva ndati tikufanira kuti tinge tichifamba. Saka mukuzonofamba painge pongotaurika nyaya dzekuti iye ainge achifanira kuti ange achizokweshewa nyora idzo dzaanonzi anadzo muchiuno, kumusana uye zvekare nepachesti pake. Saka aibva angoti tichazodzoka kuzonosvika tichizonetsana. Ndikabva ndati kana zvadai it is far much better kuti tinge tichingoparadzana zvedu because I also want a child. Then ndokubva achizokonfesa kwandiri 2 months ago, ndopaakabva azoti undiregerere, but ndine zvimwe izvo zvandisina kukwanisa kuti ndige ndichizokuudza patakatangawo relationship yedu. Ndopaakabva azondiudza kuti iye akachengetwa nagogo vake ivo vainge vari muRoyi. Saka akabva ati anosuspekta kuti gogo vake vane zvavakamuita because achiri mudiki anoti pane pamwe paakatombomuka. Ndokubva atoona kutoti ainge ari kumakuva, but chokwadi chiripo mukoma ndechekuti mukadzi wangu uyu shavhe rehuroyi anaro, even though ndichiti kana ndikamubvunza kuti saka iwewo usiku hauna dzimwe hope here dzekuti unomborota, anobva ati kwete, handina dzimwe hope dzandinomborota ini, but sometimes ndinokwanisa ngokaruka ndamuka pakati pehusiku. Then ndinoti kana ndamuka kudaro ndinobva ndatongobatwa nehope, but ndinoita sekunge ndinenge ndaona vision yekuti iye anenge akarara pambedha, but at the same time ndinobva ndamuona futi akamira nechekudoo obva avhunduka. Paanovhunduka ini ndinobva ndabatwa nehope. Akatanga kufambidzana naye kusvika pari zvino ndiri munhu uya wekuti kana ndikarota mangwana acho makuseni hope dzedze dzandinenge ndarota ndinobva ndatodzikanganwa. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukadzi uyu kukuudzai chokwadi, kumuda ndinotomuda zvekudaro, but nyaya ingoripo ndeyekuti ndikuda kuti iye at least
ange achingoadmita kuti iye muroyi. Handisi kuda kuti ange achizondudza zvimwe zvinhu zviri deep but mukunofamba at least kana andikudza kuti zveshuwa shaviri uroyi riri anaro ende not izvi zvaari kuita. Saka ini ndikuda kuti ange achingondibudirawo pachena kuti shavere uroyi anaro, noti zvekuti I think kuti maybe ndakatemererwa nyora. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma yandauyawo nayo. Iye anoti anondida kufamba anoda, but kana tava kuda kunofamba then anobva azongoti ndonzwa nungo tichazoenda, ende tinoti kana tikaramba tichitaura nezvayo tinobva tazongotanga kunetsana nekamwe kanyaya kadiki zviya zvekuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kwakati tinobva tatozvikanganwa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mukadzi wangu iye akakonfesa kwandiri akabva ati akatemererwa nyora dzeuroyi, but dzimwe nguva anoti hapana kana chaanoziva. Apa mukoma vedu ava vane mamwe my spiritual encounters avanosangana navo. Just imagine womuka wobva waona kuti mukadzi wako akarara pasaiti newe, but at the same time unomuona futi kuti anenge akamira kudoor. Hanzi ndakaridza mhere ipapo paakandifonera pakati pausiku, apa ndichiona chiremwa apa foni ichiringa at the same time. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu, ende musazoshare mafone numbers angu kana nani zvake. Ndangotiwo ndinge ndichingopawo vamwe yambiro vanokwanisa kuzopindana nadzo idzi dzandakapindana nadzo. Zvaizvezvi munamato wangu ndewekuti Mwari, ndinokukumbirawo kuti that last kidney that I have, please may it work until the day that I die. Mukoma, inini I was a teacher by profession, but nekudawo kwemamiriro enyika yedu ndopandakabva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndainge ndichida kuti ndinge ndichitsvaka upenyu hwainge huri nani. Since I was a widow, handina kuuya kuno kuSouth Africa nemagwaro akakwana. So sezvo ndainge ndiri munhu ainge achirarama asiri pamutemo, upenyu hwainge hwakaoma. So ndakazotoona kutoti zvekurarama uri munyika usina mapepa, especially like South Africa, upenyu hunonyanyisa kuoma because unenge usina kana access to the banking system or anything. Even the type of employment iyo yaunokwanisa kuwana, mabasa aya ekuti at the end of the day hauna chaicho chaunonyatsokwanisa kuita mukupenyu, because unenge uchingorarama kupenyu huya wekuti hand to mouth. Zvino ndakagara hangu muJohannesburg. Ndakati ndagara muJohannesburg ndokubva ndambotanga kuticha pane kamwewo kacollege, but ndainge ndisingatozivi kutoti kainge katori kafly by night. Mushure mekunge kavharwa kacollege kaya, ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiitawo zvemapiece job. This was after ndatanga kuwiriranawo neumwe mukadzi, uye zvekare pane vamwewo vekumusha vakandibatsira vakazoita kuti ndinge ndichiwana pamwe pekugara, because panguva yacho iyoyo pandainge ndichiticha pakacollege ikako ndo pandainge ndichigara. Apa ndainge ndisina vanhu vakawanda vandainge ndichiziva. Zvino ndakazoti ndakwanirwawo pekugara mune imwe location, ndo pandakabva ndazongoramba ndichingoita zvemapiece job, but upenyu hwainge hwakaoma. Ndainge ndichingofamba ndakangoteya nzira nekuti ndainge ndisina mapepa. Zvino nerimwe zuva ndakabva ndachizosangana neumwe mukadzi uyu ainge achidriva motikari yake yainge yakanaka, yainge iri mhando yeBMW sedan. Ndakabva ndazopinda mumotikari make mukadzi uyu mushure mekunge anditi uri kuda basa here, ndikabva ndati hongu ndinoda basa. Saka mukadzi uyu akabva azoenda neni kune imwe lodge, ndokubva ati ainge achitsvaka vanhu vaikwanisa kuzoshandapo palodge paya. Saka ndakabva ndatonzi murumu umo matainge tiri ndiyo yainge ichazova rumu yangu. Ko ini ndainge ndisingatozivi kutoti I had gotten myself involved in a prostitution ring. Ndakagara murumu muya zvose ndainge ndichizviwana, ndaitengerwa chikafu, but ndakaona kuti hembe dzacho dzaainge ava kuuya nadzo dzainge dziri hembe dziya dzekuti kana ukadzipfeka muviri wako wose wainge uchingosara uri panze. Zvino ndakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vasikana vainge varipo palodge ipapo, vainge vachibva kudzinyika
dzakasiyana-siyana including Zim neMozambique zvekare. Ndaitoona kuti vasikana ava vaigara vaine mari, munozvinzwa, vaibata mari each and every day. Vakabva vazondidzidzisawo kuti ndinge ndichipotawo ndichibatawo maclients. Ndobva ndasangana nawo maclient aya pabonde. I still remember kuti client yangu yekutanga ainge ari umwe murume uyo ainge ari truck driver, so ndakabva ndazoita bonde naye ndokubva azondipa mari. Saka mukadzi uyu waiti kana paya ukaita bonde nemunhu waunenge waita naye bonde, then iye ainge aine cut yawaimupa for each and every person. Iye marooms ndiye aitibhadharira uye zvekare nekutitengera chikafu, nekutiwo panzvimbo pacho ipapo pasazosvika mapurisa. Zvino pakabva pazoreidwa panzvimbo apa mushure mekunge vava kutanga kuita zvekuchengetawo madrugs panzvimbo pacho ipapo. Zvadaro mukomana acho ndakabva ndachizotanga kunogara kumba kwake. Mukadzi uyu ndakati ndava kugara kumba kwake ndopaakabva azondiudza kuti ainge akasangana neumwe muindia uyu ainge akamuudza kuti ainge achitsvaka vanhu, vakadzi avo vanenge vachida kutengesa mazai avo, zvichinzi kwainge kuine imwe fertility clinic kuindia uko yainge ichida mazai. Saka ndaikwanisa kutotengesa mazai, then ndobva ndatoita mari paya. So mukomana acho ndakabva ndabvuma because ndakabva ndatanga kufunga kuti upenyu hwacho hwainge hwakandiomera sei. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti kana ndikangotengesa mazai angu then ndikapiwa mari dzangu ndobva ndatodzokera kumusha. Ndakabva ndatestwa paya, but vamwewo vandakatestwa navo unfortunately sezvo ivo vainge vari HIV positive zvikabva zvanzi ivo zvainge zvisingaiti. So inini ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichidzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha mukoma ndokubva ndanoaplya mapasipoti nei ndokubva ndadzoka zvekare muSouth Africa. Zvinhu zvangu zvikabva zvatoprosesewa. The next thing that happened, inini nevamwe vasikana vaviri vemuno muSouth zvekare neumwe 1 wekuMozambique takabva taenda kuIndia. Takati tasvika kuIndia kuya takatanga tichagara kune imwe hotel yainge yakanaka zvekuti kana tega tainge tava kuzviudza kuti this is good life. But there was this other night apo patakafonerwa tikabva taudzwa kuti painge paine umwe murume ainge achazouya kuzotitora. Saka varume ava vainge vakabata zvimwe zvimabhegi zveblack ndokubva tatosungwa paya. Takasungwa maoko tikasungwa makumbo ndokubva tazopfekedzwa zvibhegi zviya. Takati tasvika kune imwe nzvimbo then takati tava mune imwe building ndopatakabva tachizosunungurwa paya tikabva tazoiswa mune imwe room, but they separated us. Ini ndakabva ndazoiswa mune imwe room mainge muine vamwe vasikana, vamwe ndo vainge vachitaura French, vamwe ndo vainge vachitaura Spanish, vamwe vacho vainge vatori varungu vekunana Mexico uko, then vamwe ndo vainge vari vanhu vatema. Ndakabva ndagara navo vasikana vaya. Kana chikafu chatainge tichipiwa ipapo vainyasokuona kuti awa ndo anonzi mahwani. We were all handcuffed at all the times, so each and every morning kwaitouya doctor achitoticheka mavitals edu. After about 4 days vaiuya vobva vatora munhu 1, they would check on the file, then vobva vazosarudza munhu uya wavanenge vachida kutora. So iniwo zuva rangu rekuti ndinge ndichizotorwa rakati rasvika ndokubva ndatorwa paya and I was moved to another location. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndaona kuti kwacho kwatainge tiri it was now a nice place. Ndokubva ndatotanga kutopiwa chikafu chainge chakanaka. Ndikatoona kutoti vanhu ava now they were putting me on diet, but ndainge ndisati ndava neidea kuti why exactly were they putting me on diet. Mukoma, they were making sure kuti they did all the medical tests on me, then ndakazonzi I was getting ready and being prepared for an operation. So ndakabva ndati nyaya iya ngekuti kunongo ndakauya kuzotengesa mazai angu, so at least I gave myself comfort. Little did I know kuti these people they were getting ready kuti vange vachizondibira makidneys angu. Mukoma, one night I just saw the doctor who came as usual for the medical check-up. Akati doctor uyu mushure mekunge andibaya ne-injection, that was when I started to feel drowsy and then everything just went black. The next thing that happened is that I woke up, pandakamuka mukoma, I was feeling so much pain, like sharp pain.
kunotarira kudai ndakabva ndaona kuti I had a fresh wound that had been stitched up, ndikatoziva kutoti ainge ava ma1 hour because I was even feeling empty, as in kuti ndaitonzwa kuti there was something that had been removed from my body. Mukomana she, that was when I was told kuti I was a victim uye ndainge ndabirwa kidney rangu. Zvose zviya zvandainge ndichifunga kuti ndainge ndakabva kuSouth Africa ndichiuya kuIndia kuzotengesa mazai ndobva ndawana mari ndodzokera kumusha dzainge dziri nhema. I woke up and I found out kuti I was in a place of safety. From there on, that was when I was taken from India and returned back to Zim. Upenyu hwainge hwakaoma still. There was no one who could assist me financially. Ndakambogara kumusha. Zvino ndakazoti ndanzwa kuti ndainge ndava right. Ndokubva ndadzoka zvekare kunoku kuSouth Africa. Unfortunately, Mukoma, because of my condition, handichakwanise kuti ndinge ndichiita yavanoti hard labor. So all that I can survive on, unfortunately, is ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu muno muSouth Africa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma, zvakangooma azvo vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Mazvinzwa ka next time kana mukanzwa zvichinzi panapa pari kutengwa zvibereko, imi mubva mati zvingori nani kuti nditengese chibereko chacho ndiite mari. Avanzvadzi vedu ava hanzi ndakangoudzwa kuti hanzi kuIndia kune imwe clinic, a fertility clinic, kunotengwa mazai so that they can assist avo vanhu vekuti vanenge vasingakwanisi kuita vana. Ndaenda kwake ndokubva ndabirwa a kidney, one of my kidney. Hanzi the disadvantage is that handichakwanise kuti ndinge ndichiita hard labor, so ndakabva ndadzoka zvekare kuSouth Africa. Zvakangooma hazvo, hanzi ndikuitawo zvekutengesa muviri wangu. Yeah, please tell me what you think in the comment section.